The challenge designed to test their prophetic abilities left the prize unclaimed. Hapana kana one akwanisa kunge achitora 1 million US dollars yakanzi iyo na Prophet Makandiwa. Ukangokwanisa kugona kuziva kana kuti ukaona kuti muhomwe mangu munei ndinonokwereta 1 million US dollars ndokupa, ende maloya anga aripo kuitira mangwana, kuitira mutemo. Muri Zimbabwe kusangana kwatruta zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti iwewe usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Muri yeZimbabwe kwanga kusingadanwe anonzwa ku-UFIC kuchechi kwaMakandiwa, apo maprofita emaPentecostal Church pamwe chete neemapostori anga aripo pakunoratidzwa zvanga zvaiswa muhomwe yaProphet Makandiwa, vachizviti ivo vanokwanisa kuziva kuti muhomwe maProphet Makandiwa munei. Asi pazvinhu zvese 6 zvanga zviri muhomwe hapana kana 1 akwanisa kuziva kuti manga muinei. So this proves kuti these guys havana chavanoona, hapana mweya uri pavari. Imagine wauya pamberi pemakambera, pamberi peZimbabwe yose uchizviti aiwa ini ndoitwa prophet nanga ndinoona zvisingaite, takatozvioneswa tichiri kumba. Vanhu vaikuteera kuchechi kwako vanoramba vachizouya here kana iwewe wafoila kuona mabinocular nematest kit? Ndichitarisawo panga pachiitwa live yaMakandiwa ndaona kuti anga achionekwa nevanhu 48,000 vanga vachiona live yake, zvichireva kuti vamwe vanosiona malive kune mamwe machurches vatotiza machurches avo vakati aiwa inini data rangu nhasi riri kunoona maprofita achitora 1 million asi hakuna chaonekwa. Ndikatarisawo masvondo akaita seZCC Zion Christian Church yanga ichionekwa iyo nevanhu 811, vamwe vese vakati aiwa nhasi tiri kuchechi kwaMakandiwa. Then PhD kwa Prophet Magaya Ministries kwanga kuchionekwa iko nevanhu 754, ndo vanhu vanga vachistreama, vamwe vese vakati aiwa papa isu rege timboenda kune vamwe papa vari kuitisa cup clash yemaprofita. Then kwa Hubert Angel kwa Major uko ndaona kwanga kune 733, vakati aiwa Major hongu Major tinodawo, asi nhasi tiri kumboenda kwa Prophet Makandiwa ku cup clash. So zviri kureva izvo kuti nhasi traffic yese yanga iri kwa Makandiwa ndo kwanga kuine vanhu vanga vachiona live. But muri yeZimbabwe regai ndimbokuplayirai imwe part Prophetic cup clash uku zvanga zvichiitika, muchionawo vanhu vachipotsa kubata kuona mabinocular. You can close it if you want. Kurati vanhu vese vakamira hapana chakotama zvekare, hapana chawana mukana, ndikuona munhu wese anyora. No one is going to get another opportunity to bend. I can see everyone is written. All right, so the first segment yatinoda kudhila nayo ndeye participate earlier. But beside batch. Can you remove your jacket? Kana shirt chaiyo kana mune chinhu mukati? T-shirt. Mune t-shirt? Do you have a t-shirt inside? Yeah, beside. Please help him remove. Yes, beside watching. Yeah, beside ring here. Including your ring, your Where are you wristwatch. going to? You can now come forward, please. Hamuna zvinhu zviri momwe. Do you have Besides anything in zvinhu your zviri momwe. pockets? Please empty your pockets. All right. Sumudzai ruoko rwenyu, please. Can you raise your hands? Raise your hands. Fambai muchibva uko. Can you walk from the right Uri padhuze hand? nevanhu. Dauti muone maoko ake. I want you to look at his hands. If there is anything Kuti in mune his hands, chii.
Is there anything on or in his hands? famba henyu muchiuya. You can walk slowly, coming, showing them your hands. Kana wangopedza kuonekwa maoko ako ibva wasumudza mudenga usagadzike pasi. After you've shown your hands to them, raise them high up. Chibva wasumudza maoko ako uya nawo maoko ako kuno. Raise your hands, come with your hands to the front. With your hands raised. Saka this is the moment andoda kuti we are very very careful. This is the moment that we want to be very careful. Izoka. This is the right pocket. Musamhanye hapana chokumhanyira. Don't rush, there's nothing to rush. Munesa ruoko rwenyu munobata chamunenge mabata imomo. You put your hand in there and Mochibuditsa. Ima mukotame munozomhanya kuda kunozo. Pamwe matonyora kudhara saka probably there's you've no need. written already. Take Saka your time. zvishoma nezvishoma. Slowly put your hand there. Kana paine mumwe kuti titi andichada kubata ini napa. Ndikuda kuti zvive as clear as I possible want to it to the check. public. Vamwe munotarisa imba screen, vamwe munotarisa ipapa Some fair you fair. can look at the screen. Ndava Some you izvo can zvatiwo look nemagetsi mukatizvo. Kana ipapa kana pascreen. You can look directly at the Alright, trousers. saka on the munoisa screen. ruoko rwenyu So you put your hand in the muhomwe trousers. yerudyi zvishoma The nezvishoma. right, Usari kugadzike zvako pocket. pasi zvishoma nezvishoma ngarupi. Usabate nemaoko tu. don't touch with two hands. Panozoti kwanga kuine chimwe kuseri uku. Isako ruoko rwako imomo. Put your hand in the pocket slowly. All right. Zvakanaka. Now, please hear me. Hear me. Hear me. Hear me. Hear me. As this is not a toy. Is a toy. This is not a toy. We can take this through the courts Unogona kuenda and they verify Unoongororwa proper kuti mabinoculars binocular echokwadi. eye. These are proper pair of binoculars. All right. Zvakanaka. All right. Mirai makada. So far, Pari zvino, tichiri kuwirirana here kuti hapana anyora are mabinocular. we still in agreement that none of Kana you kuti wanyora. wrote a pair of binoculars? Pana anyora mabinocular here. Is there anyone who wrote a pair of binoculars? All right. Zviri kurevei. What does this mean? All right. All right. Okay. Hear me, hear me. Azireve, please. This does not This mean doesn't mean that these people are fake. kuti vanhu ava ndevenhema. I'm going to show you something. Ndichakurakidzai chimwe It chinhu. doesn't mean that these people are fake. Hazvirevi kuti vanhu ava ndevenhema. That is not the point. Hapasiripo pane So donzvo. please bear with me. Bear with me, please. Bear with me. So, mapepa aya chechipiri, The second thing, namba yezvinhu zviri mumo is 6. the number of the things in the trousers is 6. Pananyora 6. Is there anyone who wrote 6 things?
hapana anyora 6. There is no one who wrote 6 items. Chero dai ndati 7 hapana anyora chii. Even if I had written 7, no one wrote 7 7. things. Mapepa atinoadira kuti tiachengete. We need these papers So for the record. rega timboona chimwe chichaburitswa kuti pana achinyora here. Let's look at the next thing that is going to be taken out of the trousers, whether Simudza someone ruoko rwako zvakanaka happens to zvishoma write it. nezvishoma. Put your hand slowly. Tichazokupai mazita azvo kana vachinge vapedza. We'll give you the names of the things after the exercise. Chisumudze tikoni Raise it up. tichakupai zita racho. We'll give you the name of this thing. Chiisei zvenyako. You can place it there. Right, isai ruoko rwenyu tuone. Right, proceed again. Put your hand back in the pocket. Iyo mouth isai pascreen apa. Put it on the screen. Ako ndege kuti mukanwa musakanganisike. That's a mouth freshener. Pana akanyora wako. Did anyone write mouth a mouth freshener. freshener? Did anyone write a mouth Kuzi freshener? kamushonga kari mugroup remishonga. Kamushonga. Hapana anyora isai pasi. Someone may say that is fetish. No one wrote that. Isai zvekare. You can place it down, put back your hand right back in the trousers. Pana chiremba munoziva kuti chicho. Doctors, what is that? Inonziko. Thermometer. Pana nyora thermometer. It's a thermometer. Did any one of you write a Hapana isai thermometer? pasi. None of you. You can put it down. Isai pasi. You can put it down. Ngatipindei zvekare muhomwe. Pana anoziva kuti chicho. Does anyone know what this thing is? Zvese zvine chekuita nekutesta zvese. This is used to Test test- kit iyo inozivikanwa. Pana It's a anyora test test kit. kit. That is known. Did any one of you write a test kit? Hapana anyora zvekare. Sai yenyu No zvekare one. muhomwe. Dzosera yenyu zvekare tione. You can put your hand back in the trousers, in the pocket. Iyo nyasokabhendesa iso kaonekwe kuti kanoshanda sei vanoziva vazi kabhendesa kanochikoka nepapa. Bhendesai. Pana anoziva kuti chicho. Does anyone know what this thing is? Inonzi chiiko iyo. What is this? Antena kana aerial. It's Pana an anyorawo antenna. izvozvo. Or aerial? Hapana. No one wrote an antenna or an aerial. Alright, isai yenyu pasi. You can put it down. Right. Buritsai chimwe tuone. Buritsai chimwe futi Can tuone you bring chirimo. out something else? Musisina nditi. Right, chibvisai trouser racho ipapo There's tuone. nothing. Can you remove the trousers from there, please? Buritsai homwe pinigurai futi tuone zvatamboita zviye. Can you turn it upside down? Pazvinhu zvese zvabuda umu Of everything that came out of the pocket, hakuna mumwe chete there is not even one of you aona chimwe chete. who saw any one of the 6 items. Vurai bhatani.